Tumkaempike baba. Nchataura pambiri padare pachisima tu. Wachukwa jibu na wanatungamira. Nchataura pambiri padare pachisima tu. Nawe iripo ndeyekuti pane urongwa kuti mugawane mudziyo mukashanda mese. Saka mupurisa akaya kuti zviitika zvinozoitika sekuda. Saka nhasi wamaita para kujekeswa kuti ichi para kujekeswa kuti ndechani, ichi ndechani. Mane zvinhu zvakanyorwa ipapapo. Zvinhu zvakanyorwa mota 3 mombe 8 2 kubva kutengeswa kwesnuka machine yedovi mari 11,000 big solar ngoro karaveti mbudzi 7 huku 8 bhara 1 plus 2 drum ndakatenga ndega TV masofa imba 3 rooms ine 18 asbestosis kitchen unit ndakapirwa nasisi midziyo yemumba zvidhina 36,000 Mota 3. Hakuna mota 3. Hakuna. Una mota. Ndio gira ndaita mota. Ndio retrish. Mota zitaura hizi. Radika ndiyo inenge tunobara wetu kari kuna bakagadzirisa. Mubhedha uripo. Wardrobe iripo. Masofa aripo. TV iripo. Solar iripo. Maplates nosi aripo. Mapoto aripo. Magupezi aripo. Mabuckets 10 aripo. 3 rooms ziripo. chigayo chedoi tikapara rakari mombe 8 hapana. kombi ikatenga mota 4 kombi ikatenga mota 4 iriko Hakuna. huku 8 huku hapana. 11,000 takashanda nemota akashandwa nemota. Hakuna kana 11,000 kune mari hakutorina. karaveti iripo. bhara iripo. mapadza 5 mapadza kune 3. demo iripo. for sure iripo. mbudzi 7 hapana mbudzi. ngoro iripo. gas stove 2 plate iripo. stove yemapoto epamoto iripo. guyo nerusero zviripo ndavasarongedza nenyatso mudziyo vanhukadzi zvandakashanda nemukadzi mudiki awepo zvidhina 36,000 36,000 zvidhina izvi anga atori mari chwa taitoshandira vana vechikoro. Hapana ndizvimari chigayo chemasunflower asi chadzokozerwa musoro ichi ndichido ichi chemafuta chiriwo here chikatengeswa dara mukaitengesa mbiri mese ndopandaitowatsvaga seiyo ndokatengesa atongoti vanoti chiriko chiriko iron sheets nebound iron sheets nebound tarikirwa iron sheets bound
apa zvakudare kuti pazvinhu mupasana kuti ndishani ndishemurume ndishemukadzi pane zvinhu zvakanyorwa zvaizvi towana mwana mwaenda izvo ndinotora zvakati zvangu ndinotora zvakati zvake Sorry baba. Isati zvafamba kudaro. Baba. Kudziripo zvinotedza mukadzi wangu ari. Ndina 36,000 zve. Ndezvemari icho zvitaitoshandira vana vechikoro maschool fees. Saka zvinhu zvamira zvakadai so bhedha ndoatrish, wardrobe ndeatrish, masofa ndeashingi, TV ndeashingi, solar ndeashingi, maplates ndeatrish, mapoto ndeatrish, magumbeze pane 5-3 ndeatrish, mabhaketsi 10 ndeatrish. Imba nzisirwa wana kana yatrish anoganga kuirarawo mumusaya baya kupfuma mwana wake. Karaveti ndeashingi, bhara nderashingi, mapadza ese ndeatrish. Diamond rashingi, foshoro ndeashingi, ngoro ndeatrish, gas stove ndeatrish, stove pamoto ndeatrish, guyo nerisero ndeatrish, coffee table ndeatrish, chigawa chesunflower shingi, iron chisipa bound shingi. Ndipachigayo chemafuta. Gari zvakatengeswa ndechichi. Yatikavhara. Gari mafuta ndotakatengeswa. Ndicho chataisa ngoro kaicho. Handingoro yanga yanzi ndemusha tikadaenga ichienda nokabva kuti. Ndozakatengesa ega kawo. Alright. Kupadanga. Panoti papa chaenda mupurisa anaenda unobvunza kuzeti. Inota hana ere mondo. Unongonenga wakadzichinja changamira. Apata kuchinjike musiwo. Anogona wakatodzibvisa musero wachitozisa mumwa. Chero mukasvika muvillage macho kuda kutotsvaga nyaya iyo iri pachena. Saka kune mombe muri kuziva. Mombe zvemunodziziva. Saka zvinetseka kuzana mizwa mombe dzenyu hazvinetseka. Ngosvika mombe yangu iyo neiyo. Akazoti ndiye mwedzi mombe ndoda kubvunza kuti kuti ndizake mari. Chero tokupai nhamba dzavanotofona izvozvi papa. Tona vachitoda kuti mombe dziripo. Nekwadzinotogara nemota dzeshe dzevari kuramba zvinotozvina mutozvina mota manzi isindiketi. Andangotaurawo hangu kuti zvese zvino zvona zvichitobuda pachena izvo. Pamusoro ndinofara nedanho raitwa but pane chinhu wani chinoshungurudza. Parorwa nzou chinokuwara isora. Maona here kuti vana ava hapana ambobvunza kuti vana vakura sei. Vana ava kana vari below 18 years mutemo unoti kudii. Saka kana baba motora sola vana vaenda vasina sola zvinorevei dare richiuda apa panzi vana vari kuenda naamai here mutemo unoti kudii. Vana vane kodzero yekugara kwavakasununguka mutemo. Yes. Vana vanotobvunzwa izvozvi vakatishedzwa kana maofisi vanobvunzwa kuti vana makasununguka kugara sevana first than zvimwe zvese zvikaisi tingayeperani zvedu machild rights ka mambo ndafarira mambo zotaura pamambo paipa pavataura paipa tinoremekedza kodzero dzevana nyika iri kuona vana vane kodzero yekugara pamusoro zvaitwa izvozvi changamiro watoona nedare kuona kuti ndo kodzero inofanira kunge ichitorwa. Pane zvimwe zvinhu maproperties ekuti hatikwanisei zvino kuti titi ngazvidai zvinoda nguva yazvene. Saka zvinoda nguva yazvene izvozvo zvakafanana nemaproperties emota nemombe zvino zvinopinda zvine marekodzi azvenewo. Saka kune marekodzi azvo kuchateerwa ikoko zvionekwa kuti mundidzi wazvo ndiani zvofambiswa mune zvakanaka. Toya ipapo parubva kusanangudzwa dare rane nguva nenyaya ipi iyo iyi ichiteedzwa kuonekwa kuti inosvika papi. Mumwe achiuya mumwe asingauye kudare dare ndibva raona judgment kuti kurambana chinhu chakaoma dare harifariri kurambana ushungurudza vana maraitsi yevana
asi moyo yedu mukukutu kana tikaroorana tiri mukadzi nemurume atichatarisa vana takutarisa kurambana. Vana apa ndo vamashungurudza vanhu vaviri. Zvatakambotaurawo mashuro kuti mboendai mumbofunga. Vakatombodzi vanhu ava endai mumbofunga nenhau yedambudziko ramapinza kuvana. Asi nokuoma musoro kwavo kwazosvika papi? Ipapa. Ndatenda. Dare rino harina kumborambanisa vanhu. Vakazorambana wega. Varambana wega. Dare ranga risingadi. Ngavana kuti nene vana vacho varugara kuri raiti. Asi vanozogona kubatiwa raiti kuti vagare paumba vapamberi vakushungurudziwa. Makore anofanira kugara nomuvana nomukadzi namai. Uyo ozotorozwa vana vake. Vana kuna amai vachigara nawo. Nokuti chinoitika pamwana panosvika time inoshungurudzwa mwana haakwanisi kutaura. Ndo vana vaya vamunozonzwa kuti vana vari kushungurudzwa. Hatifarire izvozvo. Vana vanofanira kuenda naamai. Ko vana vakasara nababa kana kuti vari kuenda naamai, amai ava kana vakatiza nechikomba, vana vanoenda here kuno kuri kugara naamai? Hozi pamwe amai vakatiza nechikomba zvinofamba sei? Pamusoro shamwari, dei uyu akataura kuti mukadzi wangu akatiza nechikomba, zvino mukadzi wake akatenda kubata maokoba, ndopaakazoenda kuna amai nini kwakoma kogara kusvikira wayatsvaga mukadzi wake. Haana kutitaurira kuti ndakabata chikomba. Ko kana mukadzi achigara kwamadumbu ndoka ukataura here pamusoro ndofunga dare taakudzosa kumashure, taakudzosa dare kumashure ndofunga tarisa pamutemo unoti vana vanogara naamai. Amai ndio vanokodzere kutarisa mwana wavo. Baba vachisponza vana vana amai. Tobva hori Trisha wasaine ramawira namdara munezvo zvakabwana zvimwe zvisina kupera zvishawo vanoongororwa zvakamira sei. Iwe ndo wakuherwa kupaswira pamusoro baba. Imi munenge mava muchisimudza maoko, muno mutembo tinowanza kuti tinenge chida kuziva kuti ndimani. Imi manga muri munhu wanganyikoteerera here kana kuti munenge munokukamanira? Inini ndiri bamukuru Trishi ndimaini adzimai wangu ndo vakasema